rega nditaure ipapo kuno kutaura chokwadi ndasingade kuuya pana papodcast ino Sparks unoziva pamaiti uya ndasingade nekuti pane zvamaingoita zvandasingafarire kuzoya kwandatoita kuuya kokuti still ndichasangana nevanhu ndichashandisa platform ine kuparidza plus ndakaona kunge mukurasika ndikata zvokumboti Hanzi vakomana ava ngandichingova it's okay. Whatever reason ngaminayo asi ndindatanga kuzvitaura kuti vakomana imi mukurasika muri kufurirana muri tu mukurasika papa. I think even comment section inowirirana neni comment section ndasiverengesa ndosaka kamusiri uchinja isitoda mando ya live andike ototi guys 1 2 3 4 5 ndozva mufana kugadzirisa so but inini am happy kuti muri panapa panapa pane vanhu and sure story yenyu ubva payatangira kubva kuodi inoinspire someone and inochange your life ya someone inspire exactly ndosaka ndazoti isusu edu whatever nezina mawira panapa isusu mukomana ndabasa nazvo kona basa nazvo mufana toita basa nazvo account. Guys, I'm the God K from the God K TV, right? So I got a Facebook account, a YouTube account so far. So wherever you are, guys, gonna right now trip a Facebook, please follow, please do follow. Kana uri kuona video rinoripa YouTube, please do subscribe. Or even you vari kuonera pa Facebook, you can just kindly search God K TV. Buddha, and you just subscribe. I'll be giving you videos each and every day. Nyaya ndinadzo hobo guys dzakawanda ndozvatotoswerera izvozvo kutsvagira ine kuda kutokubai nyaya dzese dziri kuitika pageto including this one. So let's continue to listen. Timonzwa kuti baba Harare reality check yawo yakamira sei. chakakosha ndikati masangano muri eZimbabwe ndizvozvo pana dzinombo dzototifarira kuguno iriwo but usiri right usiri right saka munouya imi mandika makataura nawo andika munogona kubatsira inini mabatsira futi chi the next person makatiregera ndakakuregerera kokukanganwa ndakakanganwa ndakatokangana mwaranzi akavakanganwira zvivi zvavo isusuwo futi pane zvataifungo about imimi tatoma-advocates ekutoudza vanhu kuti no baba Harare vakatendoka zveshuwa ndino kuti tendeukai munhu wese ane vision yake remember pamwe pacho waitomunzwa vanhu vachitaura vasingakuoni inzoti story iri kutaurwa ndini iri ndikurehwa kana ndeumwe. Guys, have you ever realized that baba Harare wanikamuka kuzvininipisa kavanako? So yeah, I really do think kuti this guy akaripenda zvechokwadi, though hangu ndine some of the things that I think kuti anga asingafanira kuchinja zvazvo zvisinei nekunamata, like including kujima. Kujima guys, it's ingoriwo fitness yazvine yazvona nekunamata. Then there is the issue ya GT. GT is just a music type ya genre redu remuno muZimbabwe. So yaingoda ungochinjwa lyrics chet. That is what I think inini wangu side pangu. Maybe you tell me what you think mu comment section. I think baba Harare fana ngochinja lyrics awo vomaita amwari, but iri ku GT kuko I think kuti vairamba vari relevant, because total switch yavakaita kai is really costing a lot. It's really costing a lot. Music aina chayakashata, asi lyrics manje I think ndo mashoko anonyanyozova ne-impact muupenyu hwemunhu. I just don't know kuti nini okuside kwenyu munofungawo kuti tell me what you think about baba Harare's current image.